Masquera Zimre Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana tariki kutanka kukuya pa new channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara uka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nasi mure Zimbabwe takugira inyaya yakaitika pa bazi raiba ku Bernard Mizeki annual festival marondera apo pane bazi rakabata moto rikatsva mure Zimbabwe zviri kunzi 7 vanhu vakafa, then 14 vamwe vakakuvara mushure mekunge bhazi iri ranga rakatakura vanhu veku-Anglican Church havaibva from Bernard Mizeki annual festival kumarondera rakabatira moto musi weSunday manheru. So pane video riri kucirculate mastreets social media, video iri re incident ichiratidza bus repassion link iro raenda kwaMutare rakatsva mure Zimbabwe. Ndofunga mangonzwa ku background vanhu vachiscreama mure Zimbabwe papasina kumira mushe. Reverend Father Edwin Selemani weAnglican Church vakabuda vachiconfirma news izo chitaura achiti 7 vanhu vakafira passport and 14 vakatransportwa kuhospital. Zviri kunzi 14 ava vainge vasafa from maburns nemafractures vachitraya kujamba out of the bus. Selemani akabuda achitaura achiti 4 vevanhu vakaadmitwa kuhospital. They were in a critical condition. So zviri kunzi over 20,000 vanhu veku-Anglican vakamanaja ku-attend this event to the Bernard Mizeki grave kumarondera. Bernard Mizeki akazvarwa kuMozambique, anga ari missionary uyo akaurayiwa mugore ra 1896 musi waJune 18 by the local spirit mediums vachitaura ivo vachiti vaisawira nechitendero chechikristu mure Zimbabwe. So tingade kuwesta nguva yenyu kuti mungonzwa one of maaudios anorwadza enyaya iyi yepazvaitika apa mure Zimbabwe zvinzi vanhu vatsvira mukati vachichema. Toti mungonzwa mamatidzo muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vagananzara tiri panguva yakaoma. Bhazi renyu reZupco ndaripaka panapa panozi pani zviya pa ndichakudzai zita racho ndichiriti kanganwe ndichakudzai zita racho. Ndatopaka ipapo ndatadza kupfuura murodhi pabus stop inonzi pamuchakata ndinofunga kudaro, right. Ndiri pachibodzwa inini ndipo ndatopaka bhazi. Kune bhazi rabva kubva kumarondera repassion link rarakatakura madzimai echechi. Bhazi iro rakutanga kubaka moto, saka vanhu vapera ipapo. Tangomirawo zvokuti tiite tatisina, vanhu vachingotsva kuva nyaya yacho yakaoma. Saka ndofunga mungonzwa nemhere mukatasa munongoona padhuze nepaishi apo munongoona pari kupwititika izvozvi. Zvinhu zvinorwadza. Vane hama dzaziri mubhazi imomo dai maedza kutsvaga kuti hama dzenyu dziri papi. Pane rekutanga rapfuura rekwapassion link rekutanga rapfuura iroro ndasangana naro paNyatande. Izvi ndapfuura pachibodzwa ndada kutosvika patoti paishe paya apa ndione mberi kwangu hakusi kupfuurika. Kune bhazi riri kubaka rabaka mwiri wese, vanhu vanga varimo vaparara, vabuda vashoma. Tinoti dai Mwari awanyaradza. Saka vachazodawo bhazi mangwana. Handichagoni kubudira kusvika paGananzara nokuti hapapfuurike bapa. Bhazi ratsvira pakati perodhi. Munototiona isusu tiri pachibodzwa. Tichakumirirai pachibodzwa apa. Tozobva pachibodzwa ipapo na tingangomira kana kusvika na 5:20 kana kuti tozogona kubva panapa na 5:30. Saka vanotitsigira mogona kuzouya mokwira bhazi renyu moenda kwaMutare. Ndatenda hangu hama dzinodiwa, tiri panguva yakaoma. Ini ndazvionera nemeso angu. Zvakaoma. Dai Mwari atinzwira nyasha. Ndofunga mangozvinzwira mega muri Zimbabwe, nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa yakaitika ku this bus raenda kwaMutare. Tingoti
kune vese vakashaika dai mwoyo yavo yazorora murugare. So pane another accident yakaitika for the same day yebhasi reFalcon College ranga rakatakura mastudents rakaita accident. So zviri kunzi pane student uyo ainzi Aiden O'Donovan akashaika during this accident, then the vamwe vari kunzi vakakwara. The accident yakaitika just before the toll gate at the Bulawayo Bay Bridge Highway. The basi ranga runzi rakatakura mastudents anokwana iwo kuita 56 ende rikunzi raibva from a rugby tournament yaitwa kuSt John's College muHarare. Chikonzero chakonzeresa this accident hachisati chazivikanwa, asi pakabuditswa pachinzi nzvimbo yakaitikira accident iyi inozivikanwa to be a dark spot. The stretch of a road iri kunzi itori dangerous muZimbabwe. So chikoro cheFalcon chabuditsa a statement vachitaura ivo vachiti, dear Falcon parents and guardians, following the initial communication sent out, it is with deepest sadness that I write to advise you of the passing of Aiden O'Donovan, upper sixth thread gold, in the bus accident this afternoon. There are no adequate words at a time like this. We are deeply affected. We have chartered a flight for Aiden and Lana's parents, and they are en route to Bulawayo now. Please keep O'Donovan family and everyone who loved Aiden in your thoughts during this incredibly difficult time. Bradley Winslow suffered a broken arm and is at Mater Dei Hospital in Bulawayo with his parents. There are a few children and staff with minor cuts and injuries. They are also at the Mater Dei being treated and checked out. Mr. Kickman will issue a further statement as soon as possible. We appreciate that many of you will want to send condolences and messages to Mr. Kickman and the Donovan family. You are welcome to channel these through admissions at falconcollege.com and pa@falconcollege.com while the family and the headmaster deal with this tragedy. Yours sincerely, Mr. Philip Whaley, Chairman of the Board of Governors. Zvakabuditswa nechikoro vachichema one of the students avo kashaika muaccident iyoyo. Tingokurudzira vachairi kuti pavanofamba munzira vafambewo zvakanaka muZimbabwe. Tingoti vese vakashaika during this weekend nemaaccidents aya, dai mweya yavo yazorora murugare, Mwari awanira nyasha mhuri dzavo muZimbabwe. Tingoti ndonyaya yatisaukira Inzwai nhasi tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.